Mike Chimombe na Moses Mpofa vabude ende ndo vanhu vakafita kutozongofirako kujera kwamanaka iko zvinezvi vari kunzi vabatwa futi neimwe nyaya ndinoona paive kumashure vane nyaya yavo ikambenge vakasungirwa chinzinigirikini because handi vakatinzi ndove komana kunzi vakalikisa maaudios kunzi chivhayo chinji chaya ndoenza kwamalikisa ndobva vatobatwa nenyaya vachitongopedza kudaro bva vatobatwa nenyaya yakanzi nyaya yembudzi yakavapinza mukati nhasi vari kunzi kwadzoka imwe futi varume ava unozakana wafunga kuba nezanuka ibva watoita lawyer usazomboite kana kutanga kuda kuipandukira so nhasi manje panapa vari kunzi vane imwe nyaya futi iri kunzi the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAC has confirmed that the rearrest of business partners Mike Chimombe and Mpofu on new corruption charges. Chimombe and Mpofu are accused of falsifying business documents to secure a streetlight tender with the Harare City Council. Inonzi town clerk wacho akatosungwa atori mukati ivo ndo varipo vacho ndo vanhu vekumhanya dhiri racho kunzi vakanyebedzera mabepa apo ekuti vakwanise kuwina matenders iwo saka tender vakariwana but ma street lights acho futi haana kuningirikana haana kunge achizodhilivhwa saka iko zvinezvi vatori mubande chibande chimwe chatoningirikana chavatosangana nacho dhiri racho uri kunzi ndere 9.2 million unofira mujeri yakomanaka zvakaoma zvakangooma zveZimbabwe izvi vatsokera futi utongoramba vakabatwa vari ikoko usati wapedza kutonga imwe unongotonzi neimwe department vaunzei kuno kuti mbotaura navo uchingopedza ugo majaji anoita kuchinjanisai zviya zvekungoona kuti panapa vanhu vada kungotiremera chete ndo zviri kutoitwa komana ivava zviya kana zvekuti vakajera uri panze vachiimba vachiti ZANU-PF uchi amene kuti vachati chii vari mukati imomo vanobuda vatendeuka vamapasta